Hello guys, munofara here guys? Nyaya iri panapa yakamira yakadai. Zviri kunzi mukadzi wekumvurwi anokanda mwana mudhemu. Guys, inzwaiwo mashura ari panapa. Ndisati ndapinda munyaya zvizere guys ka. Ndokutendai nesapoti yamuri kupa pathis channel. Chiti thank you guys, muri kudatisa pasina imi guys ini handipo. Saka sapoti yenyu iri kundiitira zvakanaka. Thank you guys. Nyaya iri panapa yakamira yakadai. Zviri kunzi izvo mukadzi wekumvurwi ane makore 40 akaisa mwana wake achangozvarwa musaga ndokusungirira padombo asati arikanda mudhamu. Jessica Mataja wekudangamera farm kumvurwi akasungwa nemhosva iyi svondo rapfuura. Mutauriri wemapurisa anomirira Mashonaland Central Assistant Inspector Nason Liwayo vakati mutumbi wemwana uyu wakaonekwa nevana vaitamba padhuze nedhemu vakamhanya kunoudza vanhu vakuru. Vakuru vakaendawo kunomhan'ara nyaya iyi kumapurisa kuVelvekia Police Base, uye mapurisa akakwanisa kusunga Mataji uyo anonzi akabvuma mhosva yekuuraya vacheche. Guys, ndo nyaya iripo iyi kuti munoiona sei. Nyaya yemukadzi uyu anodi akauraya mwana, kusungirira mwana achangozvarwa. Shauti mwana wachona une wamuitirei kana usingadi kumuchengeta? Zvinhu chitori chivi chisingaiti kuuraya mwana asina chaanoziva. Guys, zvinhu zvinodi zvinorwadza zvandangoyaona zvokuti mungozvinzwirawo zviri kuitikawo kune dzimwe nzvimbo. Hey, ushingi hwachona unoshauti zvombobva pai. Thank you guys nesapoti yamuri kupa. Singakanganwi sekuudza anenge asati asubscribe to this channel. Chiti bayai subscribe, then mobaya notification bell. Kuitira patinongo uploada latest video guys, hamusariri panyaya dzatine tichiuya nadzo. Hamusariri pane zvese zvatinouya nazvo panapa guys. Munoramba muri updated. Thank you guys nesupport. Like